Cô Quỳnh. Cô Quỳnh. Ê ơi. À. Mà cái gì vậy? Ơi, chắc là nó cần À, monsieur Mousse. Morgu nhà sao gì ta sao cô? Đúng rồi, làm xong cái mâm sana. Ồ. Ê. Ôm xong cái mâm sana ui. Ê, mâm sana, nó sẽ làm sana. À. Cô Mandizia. À, anda kan bokone Ipapa panda ipani pa makadari kandi ne shamwari yangu. Eh. Ndichizoti ndini baba brains jiji. Ah, my brains wacho ha vakatoningina atakasiyana siyana. Pane zvainetsa netsa zvinodzidza kwao. Ah, my brains pane zvainetsa netsa zvinodzidza kwao. Chakaitika. Ah, mhino ainzi hanzi hanzi kudzinza kwao hadi kuti pa wake pamire musha here. Saka ndakatozosiyana nao. Wow. Ah, asi zvinei zvingoda kungogadziriswa. Pamakadarika paipaika. Eh. Ndakanzwa shamwari yangu yakati mimi ndimakadzidzisa vasikana vemuno muchina mwari. Eh, ah, ndokubasa kwanga teichida kuti dzimba dzevana vedu dzisimbe. Imimi? Eh, ndisangopasika pasika saizvo zvisezvo. Sezvaukutaura kauti ndozvaungaita nemudzimai wangu pamwe hapana kana mhepo dzekumusha pamwe ndizvozvo kutoniyanza zvako kunditaurira chokwadi. Ya, muri right boss. Ah. My brains pa mai munomuziya kamurura mai anombobvira akauya kuchena mwari handiti. Aiwa ana. Ai ana ana. Ati yaruka achibva angoenda aka. Ah ana chanotomboziya. Ah so. Eh ah nekuti anombobvira auya. Handiti. Eh ko imi naimi amaimi. Ko saka imi mepano makadzidzisa chena mwari. Pane here achiri mumudunhu muno. Aiwa vakatorurwa vari kuzimba dzava. Ah. Ah, apana kana imba iri kusheka. Kana ingasheke neiye munhu hadzidziswa chikoro. Eh, anenge achiziya zvese. Anenge achiziya zvese. Ndozotiwo zvimwene zvimwe asi hazvizodzoserwa kamunhu kumusha. Asi alright, china mari ichi chine kuti wakadzi chete here kana kuti varume vanokwanisa kudzidzawo. Ah, kana imiwo varume vacho munogona kungodzidza kana zvakangosununguka. Ah, muri mutara chokwadi. Eh, eh. Oh. Eh. Saka ndoita sei ndichidobhadhara mari ndichida kudzidzawo. Handi mimi ndimunodzidzidzisa. Eh. Eh, ndoti ndida kuya ndidzidzawo. Ah, tinde zvekutaurira. Hase mari. Ah, unongoziva kazvehumpenyu hwemazuva anaya kuti izvo ndete ichitodawo mari yekuto iye zvinezve. Semari. Ndiri munhu wokutiwo ndine ndichigara ndega saizvo. Haisi nyaya yakatotosota bhandi semari. Ah, ndichiri kutotanga kudai so unogona kundipa zvako $10. Ah. Saka yakachipa. Zvoti malesson acho ese anenge atoraita. Eh, anenge araita asi unozoenda kauchiwedzera uchiwedzerawo. Saka inini zvandakuita manje, ndichadzoka kuno kumanhiro. Handida pane mombe dzandisandavharira vharira ana suita ana dzoka. Inini handiwanzoda kuzoshanda nevanhu vanenge pamwe. Nekuti pamwe ndine maorder akawanda. Aiwa, musati. Oh, mune mutori wangu mune muchitodzidza. Vanenge vari vakadzi futi. Ah, zvinenge zvabuda panguva iyoyo. Aiwa, asi handidi kuzosvika muchidzidzisa kana umwe murume. Aiwa, kaka kana wanditaura. Inozoita clash. Kana wanditaura saizvo ndakutoziva kuti handingadzidze kana umwe murume achidzidzawo. Eh, ndosaka ndati uyu. Saka munongofanira kungotenga muri yobhozi. Patinozoya pamwe ndogona kusvikawo ndine nzara mune mangotengawo kamuriwo. Handiti alright. Saka ndinodzoka time time. Asi handidi zvokuzonyeperwa. Aiwa handinyepe. Aiwa handitombonyepe kana. Eh, wouyawo zvekuma 7-7 wo. Handidogona kuti uya kuma half past 6. 7 dzinochaenda apa napa. Aiwa pamwe izvozvi nyaya dzako hadzisati dzapera munogona kunge muchitonyepa. Wozoonekwa nanatezvara vako uchiuya nepanapa zvinofamba sei. O nyaya dzatezvara vangu munodziziya. Ah, munoti nemunzvimbo kandomatigere. Oh, ah, all right, my mom. Fambe mushe. All right.